Swera Sekuru. Ndaswera zvakanaka saka simuzuko. Taswera mvura ndo yamba kunaya. Kwese unonzwa munhu achingoti kupisa. Mvura ingana achirana nevanhu. Zviita. Handiri. Vanhu ngambonoreura mbichana. Ngekuti Mwari nevadzimu. Atinziro tsitsi. Handiri. Saka ina Sekuru tisatapinda mudare ripe. Pane munhu anotaura kuti senge panyaya yemwana yarovimbo yayi. Okubatwa chibharo nababa pachazvarwa mwana. Upenyu hwemwana uyu achazvarwa uchanga hwakamira sei nekuti tine mamwe matare atakambokavha panapa evana vakazoya vachishupikana ndozonzi aiwa zvokukunetsa izvi wauri kuti baba asi baba wako saka mwana uyu anenge achizvarwa zvii zvaangaitirwe kuti upenyu hwake hukure unenge hwakati jekei. Chinoitika ndechekuti mwana uyu achaberekwa audzwe baba anongo paanokura paanoti tsamukei murume mukuru kusvika kuma20 years 15 years anenge akuda kuzobvunza kuti mama chambondudza baba vangu vari kupi. Panofanira kuzotsvaka vanhu vakuru anditi umudedza umutaura no iwewe wakaita zvokurepwa nababa wako vanovawo kuti ndo sekuru bozi achakura achiti sekuru baba bozi akatoaona anenge achitoti sekuru bozi vana vemwana uyu kana musikana akazobereka umwe vana akaona baba wake vana anenge achiti sekuru saka anokura achiti sekuru kana azosvika kuma18 years 15 years vanenge vada kuzoziva kuti ndoda kuzivawo kuti baba vangu inini vari kupi handiti mai ndovanoti no ndichakuudza uzodedza natete nambuya vanhu vechikuru zokutsanangura no iwe ubereko wakaitwa ukaberekwa so anenge akunzi uri mwana wemistake ndova mistakes acho ndozita rake rachazongopiwa handiti kuzoti ngatiti pane vamwe madzimai vanobatwa chibharo anogona kubatwa nemunhu mumwe chete kana zvisinge zvembavha zvezvi dzekuti dzinouya dzibva dzasiya dzabata munhu chibharo kana kuti munhu anenge achifamba mukadzi chidzimai obva abatwa chibharo zvekuti haatombozivi kana kuti baba vangu ndiani asi nekufamba kwenguva mwana anogona kuzotanga kusangana nematambudziko odzifambira nyaya dzacho kwaanenge afamba ngatiti kana kuti kumaprofita zvokuti mwana uyu muendesei kudzinza kwake anoitwa sei mwana vana vanopadare totsvaga. Okay. Ndine imwe dare ndikaita last week panapa ndinamwe amai kudhara ma2004 vakadokerwa paraundabout apo ndobva vabvunza vamwe vakomana ndokumbira kubvunza kuti nenisvitsa mota fosu zvikanzi regai tikuite sei tikuperekedzei ndobva perekedza asvika pachisango ndobva anzi kirikiti ndobva abatwa ndobva arara nemunhu haana munhu akakwanisa kunotaurira. After 3 months ndopakazoudza kuti ndakabatwa chibharo so vaziva kumwana munhu akandibata chibharo akabata banga mwana atokura izvi ari kuenda kubasa ndobva aroorwa nemurume nanhasi murume haatozvizivi kuti mwana ndokurepwa ende mwana iye akutogara pamba nemurume uyu ende murume uyu ada kuziva boumwana saka takazoita nhau yacho baba acho takazovaona vakakurukurirana vakataudzana baba akati ndokuti urege kundisungisa but baba vacho havanawo mari murombo zvake saka angazoziva sei kuti zvakabuda kuti baba vacho ndiava takapinda mudare okay. Itoripo nyaya yacho zvake but semukadzi ari kutya manje kuti abude pamedia because munhu anonamata murume wacho ndipastor amai ava ndimai pastor saka kuti azouya pamedia achizomeshena zvakamuomera nanhasi nauyo irimo namba dzamai vavo kana muchizodzida kuzokurukura navo toona kukupai but vari kuramba zvavo kuti ndikwanise kuramba pamedia nechikonzo kuti murume wangu kuya kwandaita kudare kwasekuru kuno ndatova murume wanga asingazvizivi. Handitika. Right. Dare raamai ava rakamira sei pazuva ranhasi? Dare raamai ava pakaipa. Inyaya Satanist. Okay. Vakabva kuSouth Africa. Kwakatanga kuuya mai vavo vakabereka amai avo
ndakavatsanangura kuti mwana ane hama yawo waakaberekwa naye ndiye akajoina Satanist. Then ajoina Satanist ndobva anopa vana vake 2. Kamwana akandotaura. Kana makore mangana kamwana? Kana 8 years. Kutaura zvinotyisa zvekuti mumwe musikana akatoya pana panga ange yakamubata ndobva totomushandira mbva zvatopera ndobva todzoka South Africa. Adzoka South Africa bva zvanohaka pamwana. Saka vakatinawo kuti nhau iyi kuti ipere tichirega tichingoiti ba ka1 tifumure bhozi tamboti pamwe muchataudzana but tatoona kuti kutaudzana kwacho zvinhu zvikuita sei zvinenge zvikura bhozi munhu akutoramba achitisa push out kuti zvifumuke kuti zvirambe zvichiendera mberi. Saka mwana uyu anotaura zvinhu zvinotyisa zvemvura zveropa kudya kwevanhu ndonhau iri panapa. Handiti makadi vanzvasi Hangu makadiyo. Nhau yakusvidzai pano pasekuru Kanengo yakatanga sei? Hongu sekuru Kanengo wangoiti gaga asi mimi yakatanga sei nhau? Nhau yandisvitsa pano pasekuru Kanengo ndofunga ndakatombouya pano gore rapera muna pakati paSeptember. Ndanga ndine mwana wangu mukomana firstborn yangu inini. Munhu akanga ane zvaingomunetsawo kuti nhasi akashanda basa mangwana rapera. Munhu aingogara achichema kuti ndiri kunzwa kupera simba, achingochema nemaziso, achingodini nekuti ndine vana 3. 2 vacho vakutozvishandira. Saka takambotanga tichamboenda kumapostori. Saka mapostori munoziva kuti vanongotaura zvakasiyana siyana. Vakanga vachingotaura kuti aiwa vana ava uyu mukomana uyu ndezvekumusha kwake zviri kudini zviri kumunetsa ndezvababa vake. Saka ndo pandakazoti saka iye musikana anoteera mukomana uyu ndo paakazoti mama wena tinenge tichingoona mavidhiyo atinenge tichingoona pasocial media kuti adii tambonozamawo sekuru Kanengo. Anhu vanangoti alright ndobva tatsvaga kamari katakatsvaga ndobva ndauya nemukomana ndakabva ndasvika ndobva ndaenda kumabvuku ndokunogara mai vangu. Ndobva ndafonera hanzvadzi yangu anogara kumacheki ndobva ndakamuti mama muchiona ndauya kudai ndauya nedambudziko remwana. Saka zvandauya nedambudziko remwana ndangotiwo semubereki tobuda hedu tofamba tese pamwe chete muchinonzwa kuti chiri kunetsa pamwana chii. Mama akati handikwanise kuti ndirambe. Ndobva tauya tese kunoko. Saka ndombotidzoke kumashure mbichana ndisati ndabva kuSouth Africa ndine urongwa hwekuuya nemukomana iye mukuru. Uyu chikoro chakanga chakuda kutonovharwa. Ndopa akatanga kunditi mama pane munhu anoya pahwindo achindishedza achinditi come. Saka munhu zvaanoita anenge achichinja maziso ake achiita pepo achiita sei. Saka ndopa ndakabva ndatoti nekuti mwana ndanga ndine urongwa hwekumusiya kuSouth Africa ikoko. Ndopa ndakabva ndati mwana handichadini handichamusiya ndobva ndamirira kuti atange apedza kunyora. Ndopa ndakazoya navo vese ndasvika pano ndopa ndakabva ndati kana muchikwanisa kuti mupinde paglasi ndobva tapinda paglasi. Ndobva taona zvatakazoona. Ndobva tazopinda muno mudare ndina mai vangu nehanzvadzi yangu nemwana wangu vana vangu vese vari 2. Sekuru ndopa wakatoti naye musikana vachireva kuna mai vangu zvawaona pagirazi iwe dai ndakutaurira nemuromo unge uchizvibvuma here. Mai vangu akati kwete ndandisingadini ndanga ndisingazvibvumi. Zvikanzi alright. Ndobva tamboita zvatakaita ndochibva ndazodzokera hamwe nekuti ndaidzokera kubasa. Ndadzokera kudaro mukomana wandakanga ndatanga kuvinga nedambudziko rake akabva aramba kudzokera kuSouth Africa nenyaya zvaakanga aona papi paglasi. Akati aina hangu handichadini handichadzokeri. Ndobva atongosara kuno. Saka ndichibva ndadzokera kune mwana musikana. Tasvika pai ndopa akatanga akanditi mama dumbu rake rakabva ratanga kuzvimba. Dumbu rake rinozvimba ndobva atomboita 5 months asingaende kuperiod. Mama ndiri kufamba mwiri wese. Kochi ndiri kufambwa kunhengo yake. Anenge achikufambwa mwiri wese.
ndikataura kuti chirega tigotsvaga mari ugodini ugodzokera zvakare. Ane makore mangani? Ane 19. Ndobva ndati hatozodini tozodzokera. Saka uyu mukomana uyu kudzokera kwatakaita zvakambenge hazvo zvambotizii nekuti ndine mishonga yandakambenge ndabva nayo kunoenda yemugeza. Saka yakazenge yapera tatogarawo zvedu. Ndofunga paNew Year ndobva zvakatanga. Ina hana kunditaurira mwana ushu. Saka pakazoti ndofunga pato pakati paJanuary zvekunana kuma 18-20 kokoko. Ndibva ndatomuti iwe unonyanya musikanzwa nhasi hausi kurara pamubhedha unorara pasofa. Ndopa akanditi mama munongonditi zvenyu ndirare pasofa ndinotya. Ndikati unotyei? Zvikanzi kune vanhu vanondivinga mazuva ese. Vanhu vanouya vakapfeka zvinhu zveblack. Vanomboya kana kuti vari 10. Dzimwe nguva ndotonoya kana kuti vakawanda. Vosvika hanzi vanongondibata kumusana kudai. Vobva vaenda neni. Hanzi kunonzi kuWorld. Kana vaenda neni kunonzi kuWorld kuya ndikasvika ikoko kwakazara gold. Saka zvakakazara gold vanobva vaisa ropa muglass vobva vanditi inwa. Saka inini ndinoita sei? Ndinoramba. Saka hanzi vanenge vachiti drink the blood, drink the blood, drink the blood. Saka inini ndinobva ndadini? Ndinobva ndaramba. Ndopa ndakamuti kunguva yesei wakanga uchidii kundiudza kuti ndozviri kuitika. Zvikanzi mama ndaitya nekuti ndakaudzwa kuti if you tell your mother we're gonna kill you. So ndaidini? Ndaitya kuzvitaura. Ndikati alright, kubva nhasi zvinenge zvaitika unenge uchidini? Unenge uchinditaurira. Saka kubva musi wacho naiwa zvaiitika iwoyo ndakabva zvinondoita sei handina kana chii chandinacho. Ndichibva ndatsvaga bute. Saka ndaiti zuva rega rega ndagesesa mwana bute ndomusvutisa pakutorara. Ndikanga ndamugeza bute ndikamusvutisa aiwa hakuna chinouya. Musi wandinongoti agendiregedze ndimboona kuti anotoya achiti ndandavingwa. Saka dambudziko iri zvariri kuita riri kubata mhuri yese. Riri kubata chero nevamwe vana vevanin'ina vangu. Nekuti kune mumwe gotwe wemba medu. Ndofunga pane 3 weeks akatomboya akatoita zvekutotembedzwa asi kunzwa zvakanaka mwana aingochema nekuti pauku. Ndobva auya ndobva abatsirwa nasekuru zvokuti kana izvo pamwe sekuru wakamuona unogona kutokaramba katosimba kamwana kacho. Zvapera zvakadaro. Saka inino mazuva apera acho naiwoyo musikana akuda kuuya ndakamuka ndakagerwa kugotsi. Ndibva ndatoshaisa ndakadoedza kutsvaga bvudzi kuti bvudzi handina kuriona. Kochi. Saka ndine time inini pache zvangu. Ndine time yekuti ndinogona kutanga kana kungozvimbirwa dumbu kunge munhu adya. Musiyo andirare. Ndinorota kana nyoka dzichindirwisa. Ndinonzwa dzimwe nguva ndinogona kuti kana ndikambobatwa kana nemanyoka ndinongotanga kungoti manyoka. Then zviri kunyanya kuaffecta iye musikana uyu ndiye ari kunyanya kuaffectwa nazvo kuti akada kutanga kuti makumbo ari kurwadza anenge achirwadziwa nemakumbo. Akada kutanga kuti imo mudumbu imomo munenge muchimurwadza. Anenge ipapa anenge asiri kutodya asi anenge achitorwadziwa nemudumbu achidini. Saka ndo dambudziko racho nairoro ratiri kusangana naro mumhuri. Alright. Mawanje. Saka izvozvi mwana uyu ari grade 3 anodzidza ikoko kuSouth Africa. Saka ndakatonokumbira kuchikoro. Ndokumbirawo mwana nenyaya yekuti dambudziko kuti ndichamusiya. Ndakangouya ndofuna ndakangowana mari yebhazi chete nekuti ndakaona kuti ndikati musikana adzoke kuno kukachona hakuna ari kuzvimiririra. Chirega ndiende pamwe ndikanotaura nasekuru pamwe nyaya dziya dzingakurumbidzi dzafamba. Saka ndakanokumbira kuchikoro ndopakati aiwa matambudziko anenge akaita aiwa takurai mwana mumbonodini mumbonofambira mwana. Ndokuuya pandakaita. Saka kuuya kwaakaita akambosvika achibva ambobatsirwa nasekuru musikana. Ndobva zvatoita zvakanaka. Ndobva atoyachita aiwa ndaaraiti zvinhu zvese zvaatoraiti. Saka kudzoka kwaakaita kuSouth Africa ndofunga kwangopera 2 days. Zvatanga ndiri kunzwa kufambwa. Ndofunga zvakabva zvatoita wesi nenyaya yekuti pamwe vangu vari kutoziva kuti tiri kuno. Saka ipapa marimwe zuro akanga achiti ndakangotega ndivhure maziso kudai kwakutoona kumusoro kwangu kune chimhuka cheblack chakanga chiriko. Right. Now
maitaura zvainasa nditaure ndini ndoda kumutaure munhu unoona pagirasi ari kukushandisai because munhu anoita zvinhu izvi ihama yako ivivi. Ndakaona munini wangu anotera mashure very good. Ndiari kutada kutengera mai motikari ane mari yakawandisa. Mwana uyu anotaura zvinotyisa. Saka tinofanira kuti tizvibaradze zvipere. Takataita kuunosoda kutoita iye achepapi uda tiite seni munhu muzukuru. Ini nangu sekuru chandanga ndichingoda ndechekuti mumudedze auye pano mukurukudzana nesi tokurukudzana utauro tozoona akazviwana kupi zvakatanga sei ko sei ari kuzoafekta vana ende vana vangu vachona ari kutongovaafekta vese. Ari kupi zvinhu ari kuSouth Africa. Saka ndonhau iripo. Saka ayo rega tichiita basa tatofumura izvi tatopedza chiregai tichiendera mberi nebasa zviendera mberi. Chekutanga ndiri kutenda channel yamukoma Robert tapfuma nei vanhu vari kuramba vachienda kunosubscribe vachiona nyaya dzechokwadi, nyaya dzinonakidza, nyaya dzinosiririsa kweduwo. Ndikuona maviewers ari kuuya akawandisa, saka ndinokutendai. Ndoda kuti vazukuru vangu vari kunze kwenyika nevari kuSouth Africa nevari pasi, ndinoda kuti vazukuru vangu vese vari pasi rese renyino nenyika endai kuYouTube yamukoma Robert munonzwa nyaya dzechokwadi, kwete nyaya dzekugadzira dzekuda tanzi n'anga ite mari kana kuti Sekuru Kanengo vatora vanhu madhirama. Makaona nyaya yabuda pachannel yaSekuru Kanengo TV nepaRobert tapfuma nei. Nyaya iyoyo inyaya dzechokwadi, saka ndokumbisa zukuru vangu mupote musubscribe kuti musajambwe nenyaya zvinhu zviri kuitika munyika. Kuna mwana matambudziko kare vazukuru vari kunze amboti Sekuru Kanengo vakuita madhirama vari kutsvaga vanhu. Ini ndakatumwa naMwari nowadzima titsvage vanhu satiite dhirama. Makaona taita nyaya yatinge tabudisa pamedia inyaya yechokwadi, zvinhu zvezvitoitika mukurarama muvanhu. Yamene muzukuru wangu wabva kuSouth Africa simasana ndikuita kunzvimbo yakabva kurefu. Ungabva kuSouth Africa usazoita dhirama? Kwete. Ndifunga kuya kwanonge waita zvinhu zvakurwadza kuti arga ndiende kwaSekuru Kanengo ndinobatsirwawo kuti dambudziko rangu riite sei ripere. Saka ndina mashoko akawanda. Ndinotenda ndokuti vanhu ngatiendei tose nouwandu hwedu, muende pana Robert tapfuma nei. Munonosangana nyaya dzakasiyana siyana, nenyaya dzinomisa tsitsi, nenyaya dzinorwadza. Pane imwe nyaya ndikazoona imwe yakazonditira vakomana Robert Swakomana imunhu akaija zvinhu zvakaora mai vakazoya panapa ndakazoona vhidhiyo racho vakomana ejeje ndakatya hanangu yakarova. Saka munhu anosangana nenyaya dzakasiyana siyana. Ende uyezve kuna vamwe vanhu vari kundideedza kumamedias kuti Sekuru waiti kuitire mavhidhiyo ini ndoshanda naRobert naSekuru Kanengo TV anova PK ndianenge achitora nyusi dzangu. Handidi mamwe machannels anoti Sekuru tayazotora mavhidhiyo. Kana mune nyaya dzenyu fonai Robert kana PK mumufonera munobatsirika. Dzizhinji nyaya dzandotora panapa hadzisi nyaya dzinobudira mudare. Vazhinji vanotofona Robert we tikumbira ende kwaSekuru Kanengo. Vazhinji vanenge asina mari. Robert tikumbira ende kwaSekuru Kanengo tine nyaya yedu yakati Robert ane vanhu vari kuvhorondeya vega kuzvibudisa kuti Sekuru ndatambudzika nekuda kwedambudziko, kwete kuti Robert kwete kuti mozotapiwengana Robert kuti Robert wazodiwa. Ndoda kuti ipapa vakomana muparambe muchipadzokorora vhidhiyo nguva nenguva zvandataura izvi mupakata muparambe muchipaposta kuti ndo mafambiro zvekuita. Ini ndinoshanda naRobert tapfuma nei naPK. Tinotenda.